Chitambirane ka. Pa podcast ya baba kushana kushata. Chitambirane. Wauya mazuva achitumbeni sekuru gokwe. Wauya. Nasi kune hama dzedu dzine hama dzakapfuwirwa. Kana kune hama dzedu dzine hama dzakaroiwa nemupfuwira. Kuroiwa kamupfuwira kuroiwa. Toti mbobatsirana pazvishoma zvatoziva isusu. Samazuva achitumbeni nasekuru gokwe. Handiti. Kuno vamwe vanenge vachiziva vakwanisa kufamba kuno vane mhepo. Kuno vane spiritual. Vakwanisa kunzwa kuti chii chakaitika. But inda kuenda kubatsira kuno uya unofungidzira kuti angu yanenge akadyikiswa. Murume wangu anenge akadyikiswa. Kuti hama yangu yakadyikiswa. Ndauya naso kuti chiti chibatsirana. Upenyu kubatsirana vakawanda vari kufa nekushaya zivo. Vakawanda mukurarama. Vari kufa nekushaya zivo. Ungarapa sei kupfuwirwa uku. Ndiri kuda kuti utsvage chimwe chete pane zvitatu zvandichakubatsira inazo panapa. Utsvaga chimwe chete chinokwanisa kuti urapanure hama yako iri pakati pekupfuwirwa kana kuti yakapfuwirwa. Kana usingazivi chinonzi dengu, bvunza vamwe vanochiziva dengu. Then wawana dengu, tora dengu riya wonyangira hama yako yakavarairwa yawafungidzira kuti yakadyiswa kana kuti yaunoziva kuti yakadyiswa. Isingafungidziri, isingamboiti sei. Woivinga nedengu riya wobva wasvika uivhara kumeso nedengu riya. Wasvika muvhara kumeso nedengu riya asingaoni, asingambofungidziri kuti iwe uchaya nedengu kana pane zvichaitika. Wasvika wangomuvhara kwete kumuudza kuti achama ndichazokuvhara nedengu iyo kayo pane dengu ranjani. Aiwa. Unosvika muvhara akarivara asingatombozivi kuti kune chamboitika chakatogona mazuva echitumbeni. Wapedza kudaro 44 chipotyo immediately nekukasika. Bvisa dengu riya wobva warigadzika pasi rakagara rakatasa mudenga. Kwete uri spidi guru rigadzike pasi rakadaiso. Ngori bvisa kumeso bva warigadzika rakadaiso. Kana anga ari murume wako akapfuwirwa samwe. Wapedza kudaro waribvisa handiti. Ipa panotovhunduka kuti kuchii chiri kuitika. Handiti the time yakutovhunduka ipapa ndokutoroyonuka kwake ipo paipa yaringa atoroyonuka. Zvoti kana uri mudzimai wanga asiriwo mudzimai wangu akatomuroya anototaka kutovhunza koma inhingo aripi achitodedza zita ramari achitodedza zita renyu amai imimi. Kuti koma ndamuripi kana anga akaroya nehama kana neshamwari kunze uko. Anda kutovhunza kana anga akapfuwirwa. Chechipiri kana une munhu auri kufungidzira kuti kupfuwirwa. Kauri munhu aunoziva kuti akapfuwirwa. Unocheka nzara dzako. Wacheka nzara dzako wodzisa pakadaro apo. Tora tsoka dzemunhu aufungidzira kuti ndiye akapfuwira munhu wangu. Wanokura tsoka dziya isa mukapu wobva watora nzara dzedze wosanganisa mukapu muya. Wapedza kuisa nzara dzedze nevhu remunhu uya urifungidzira kuti ndiye akanokura munhu wako zvoti akapfeka bhutsu wanopfeka aizva zvina nebasa rese. Waisa mukapu dira mvura, wadira mvura wobva wamwa mvura iya. Iye munhu auri kufungidzira kuti ndiye akaroya mudiwa wako kana mudzimai wako. Twende pane chechitatu. Kubatsirana ka. Chechitatu tora mutsvairo. Ndikuti mutsvairo kana tora mutsvairo wokutsvairisa ka. Wotora mwana yedha mwana komana kana mwanasikana ari pasi pamakore 6. Kwete 6 zvina mberi pasi pamakore 6. Omunyangira akadivara munhu yamuruti awe munhu akadyiswa. Ovingwa nemwana asikana uya kana mwana komana. Ane mutsvairo uya. Osvika murowa kumusana nemutsvairo uya. Kuvhunduka kwaanoita uya kuti ndokutopera kwazvo kudyiswa kuya. Muri kunzvisa here batisa pazvitatu zvandataura izvi. Muchazoziva kuti mazuva echitumbeni vanoziva zvavanenge vachitaura paya. Takurira muchivanhu. Takurira muchinamatombo. Tora mutsvairo. Ndofunga manzvisa kubva pekutanga kusvikira pekupedzisira. Tora dengu pekutanga akarivara wobva muvhara kumeso. Uchingomuvhara immediately wobva uribvisa porigadzika pasi. Kakuvhunduka kwaanotete waroyenwa. Ukaona kuti atoenda pane imwe wocheka nzara dzako iwe wocheka nzara dzako wodzisa mukapu. Wotora vhure munhu arifungidzira kuti munhu uyu ndiye munhu akaroya murume wangu kana mukadzi wangu. Woisa mukapu wodira mvura wobva wamwa. Kekupedzisira tora mutsvairo. Wotora mutsvairo iwewe. Ipa mwana anga mwana komana anga mwana sikana ari pasi pamakore 6. Womupa mutsvairo unosvika unorova munhu uya anoruti akaninginwa kumusana. Anomurowa kumusana zvone mutsvairo kuti murowa chako chakude mutsvairo. Panovhunduka kuti ndokutopera kwazvo zvinhu zvatopera mupfuwira unenge watopera. Mupfuwira wakapfuza dziri unenge watopera pa 3 izvo. Zvimwe njenjenda uchikupai kuno umwe anozivawo zvanoziva monyora mucomment section kuti vanhu vakawana rubatsirike. Kubatsirwa hatifaniri kubhadharizana kubatsirika vabereki. Tofanira kubatsira ruzivo kusaziva uva. Saka pano zvaunoziva izvo ngatibatsira neindi nambiri. Makasununguka kuyamba podcast yababa kushata muchitaura kuti sumungire vanhu vakadyiswa. Tibatsirane wakomana. Upenyu urarama upenyu wakadyiswa wakomana.
kwakaujisa akafa ukurama kwajiswa futi ndibatsirani stay creative stay creative